episode 4. Pamusoro atizvizivi zvasatambozviita Another was one when I know that's it. But let's say one garapa. Sunukukai. pamusoro kutape namupurisa atizvizivi zvasati tambozviita asi ngedambudziko retinaro. Nyaya ineyi yakasiyiwa ndiana baba edu akashayika, saka tasara tiri vana teshe mufemi. Saka tiri kutambudzika ngedambudziko rababa munini. Baba munini ana akashayika, inozwi mhato. Saka atina vetinoziya kuti unotibatsira ndiani, unoigadzira ndiani. Mune madarisita renyu makamirira muri pafofu. Ndiri Rodha. Rodha fofu. Saka ndo zvatauya kuti tibatsirwe. Hatizivi unoigadzira kuti ndiani nekuti ndiani. Yaane nguva yakareba kubvira tiri ana adoko, yototi nekuana edu kuakwambo. Chemuri kumangarire awa ndechei? Ndiyo kumangarira aya zvakati. tiri kumangarira aya kuti vatibatsire kuti vatigadzirisire chiro ichi. Pamusori, mbuya. Ndiwana baba yenyu. Taurai chinhu chaicho kuti ndamangarira ndiana baba yenyane. Ndamangarira wana baba yenyu kana namukoma kuti atigadzirisirewo chinhu chiri kunetsa chakadai. Kana musingarorwa atisi kurini, atisi kurorwa. Kana pane chimwe atisi idare iri, taurai chokwadi chenyu chiri kumunetsa. Because pane zvinhu zvoti muzozvitaura makubanzo handizvofanira. Tamangara ana baba ndana mukoma asara kuti vatigadzirisire chiro ichi chakasiyiwa ngana baba. Handiwopi vakachiita asi chakasiyiwa ngana baba. Ibaba mwene chiro baba munini. Ibvuri here, ipfungwa here, chii? Haibvuri. Nyaya iri kunetsa ndekuti tiri panapa tiri mhuri imwe chete. Asi zvatiri mhuri imwe chete kudai, mune mweya uri kunetsa mukati mwedzinza. Mweya uyu unga wechibaba munini mukati mwehukama hwedu. Baba munini ndo chimupama. Munhu wehukama hwakafa mubudikidza nekushayishirana kwakanga kwaitwa zvichida kupindirana munhaka nekuita sei. Saka nerimweni divi pane zvakazoizwa ngaasharuka zvekuti vakamboti vombobata uyu kuti vamboti kwazi uyu ndiye unofanira kuti ambofanira kugara mumhatso yachona iyi, zvichimirire kuti baba munini vaya vazoripwa. Saka nyaya iyo iri kuramba indotenderera ichitenderera. Takambohamba kakati wandei teindeibata nyaya ine, asi tinana baba anotoziye nhoroondo ino. Saka tati isusu kuuya kwataita munomu inyaya yekukorerana mukati mwekugara kwedu. Ngekuti kuti ndiitsanangure kudai, kumashure yakatembenge yambotopinda zvimwe. Kumashure chifa vasati vapo, pane vanga varipo. Saka nyaya ineyi haisi kupera, iri kuti vakadzi vakaroorwa vanopetuke mumuzi. Vakaroora vacho isusu hatigari zvakanaka nemhuri dzedu. Asi asharuka aripo anokwanisa kundotsanangura kuti kwazi tinoiziya nhoroondo iyi, yaifanira kuzwai. Asi isusu vana kuti tiise puresha kuna asharuka ka, zvotoita unga tozi tiri kuamanikidzira. Asi vanenge vechitoziva kuti yaifanira kuzwi idai, yaifanira kuti izwai, asi haisi kupera. Saka tati tiuye uno Ndinokubata mbichana. Uri kuti nyaya yanga iripo, pana baba munini aifanira kuripa. Yes. Saka wana kuzoripa. Nyaya inge kuma 70 chakuti kuma 70s before 78 kare. Yakambotaurwa ino baba munini ene akakonzesa nyaya yacho hana kuzoripa. Saka dambudziko rapararire kuwana wekwafofo. Saka mada uchisimudzira muri mudare muya kuone kuripe nyaya baba munini ene mochiripa muri mudare muya. Ahora zvakanaka. Kumbirai maoko baba. Maoko wangu ashe. Pamusoro imi musati mataura musasidzara ngekuziya kuti apa mauya kobatsirwa kubva nguva yakareba tichiramba tichidzidzana kuti mirai natsei kutaura zvinhu zvakadini.
zvakatsetseka. Itai semubatsirwe. Shuwa nyaya inotaurwa iri kushupa mukati mwemuzi wangu. Ndasara ndababa mumuzi, sara nezita iripo nyaya ineyi. Yakamboshupa kumwana uyu. Ingauye mudare munanga mangara. Ingabatsiridzwa ngedare. Vakanga veide kuripenya vakaunze 10 repondo napondo 5 dzekushonini dzekuti tatenda toripa. Okotoka hazi kuzoripa ondoti oneswa ndiyo takakuripa iwe ngogumidziyana nasama. Nezatizozi shandai mare iyoyo mukotodze kunani kwavari vazouya nemare inokwane uripo hunode mufi uyu. Kwakushande mare yainini nevanavo. Topuwa mupurisa mudare ramambo rere. Kwaizi purisa ndoizi atakapuwa. Makati bhanzi. Bhanzi ha. Kwakupuwa tiri apo. Tochoende pari gundana nemukororo nemudzimayo. Kuguma tingati mare yenyu yangu akaunza imwe ndoteketere kuti takaripa kwafu. Iri pane. Tochoapa. Tapa. Vakaya kutora vakada kumboiramba. Votore mare yana dani vakazodini. Voye kuzeya futi. Zvetinozo kuye kuisa futi mwana emumhatso yedu isusu. Kuti wooneswa yavanoti mare iriyo. Ndo ndana anangu aramba akashupeka ndiyo. Ikwapa munini. Ikwenyu asunitsika. Ikwenyu asunitsika ere. Ekwedu. Ane vana vaka ana emukoma akabvise ndiwa. Ndo ana baba anoramba veize munzi mwangu. Masisasi. Sorry. Baba, ndone nini? Ndimwasaba kuti baba mukoma andina. Gwiso. Baba mukoma chinonetsa. Chisinganetsi. Mamira. Ine problem babengu. Mamira izve. Baba mukoma chinonetsa chisinganetsi. Kana muchiwira nemhumwe yese iri apa iyi. Muchiwira mhumwe yese iri apa iyi. Ita kuti dora mwene kuti pichi chinja kashaka. Mwese ese arapa mwese makabatira muri apa muri baba inu Auyana mambo sorry nekononoka ndingo musoro yitima imwimwe munokwata afana angu nyaya irapa yashona ndana baba ngati kase takadai ngati dora tenda kodini kori pechiro ichi mama zvichara kuna hama dzenyu dzese so taurai pingurai. Isusu wacho anonzi kwacho kuti tipise dora tisu tinamba mukoma baba yedu isu kuripwa acho saka tingapise dora isusu kunonzo kuti tangateiti isu takauraya mukoma ari mhatso iri ino ndiyo inode kubvise dora pachezva yakuripire mukoma wa baba yedu Iriro muri pangeipi iriro muri pangeipi right saka imwe musei muri kusaidi yepedu yekuripa kumbana. Akabotaura awabiri ba. Chimagada. Pamsore. Soro kuzireketa muromo. Mhatso dzenyu dzakasongana here apa? Ndikubvunzai. Irine. Takasangana kuti iye uyu unode kuripirwa. Ndati mhatso dzenyu dzakasongana. Makaita dzimba dzese dziripo here apa? Iripo ngeani nani apa? Ngeyafofo. Nejapureni. Yajapureni ndiye une. Asa ndabvunza. Ndati dziripo ndiani nani? Ndifofo. Nani? Najapureni. Right. Japureni munun'una wafo. Andito. Unenda nenyamufa imhaso iri. Ndi Japureni. Ndi Japureni. Ndiyo iyi. Baba ndiani apa? Ndimi. Ndasara ndi baba. Mwati baba na baba saka mwagarisana apa. Right, sakanaka. Mashoko anoreketwa ngemhaso huru ino yekuti mwakamboende nemare mukazouya kupetudzirwa ndizvo here? Hongu kwete. Ndizvo. Right. Sanditi mare yaide kuona kupedze shwiro yakaitwa ngaasharuka.
Mare yacho yapetuka iri kupi? Mare yapetuka Iri kupi? atichazipe yakaiswawo ndi baba. Baba akatoshaikawo. Anayo mchuhulu. Ndokuti tsiri mchuhulu. Andizvo. Saka nyamashi uno mwechizwa imwe mwakagarisana papo mukoma nemunun'una. Mwechizwa vana vechideketera. Iwo weiziya kuti tisu tinode kwenda ino. Unoti kudini? Inini ndingati ndinenge netsananguro yezvandakazwawo zvakaita baba. Zviro zvendingakwanise kuti ndingatsanangurawo. Kuti handizivo mbire yakaita kubve kumashure kwacho kusvikire yaari kunana Hamasi. Indaa yekuti hamuzvizivi, ndinozviziva handidi kuzvidudza. Inini maonero angu dai. After Sabungu Mchazi ndimu after. Inini maonero angu ndeyekuti ime mauya muchititaurira dambudziko ramakakorera kupedza. Asi isusu dare panapa tisati tadini tariziya kuti ndiro here riri kuita kuti dambudziko renyuro iroro rirambe rakakwira. Mukarizise dare kuti dare riendewo rozwa kuti ndiani urudo kugadzirwa, ndiani unodo kuripirwa kuti zvione kuzofambe zvakanaka, zvinonga zvakapinda kukosha pano kuti titangire pane pazvakakorerera. Makanga maenda henyo yakung'anga mukazviita mukasvika pastage musina kuzopedza, asi apo yanaro nanyaya yenyu kudaro ndaikumbirawo kumubata ipapo ndichida kumubata kudaro kwaita uku ndandisiripo kudaro mapongorimo anga asiripo madzimambo angu anga ari anditi izvezvi tinodawo kuti hanzi titozwawo nenyaya yenyu kuti yakamira papi because makwaikwai anonetsa muchadaro pamweni muchititaurira ari makuhwa hazvisi zvekunyepa. Zvakatonaka maningi timupe mupurisa then munofambawo tunasa kuzwa kuti zvakanasa kumbomira sei. Ndamugamuchira mukoma. Amen. Ndizvo ndokuti tione kuzotaurirwa ngemupurisa zvabudeyo. Zvabudeyo zvinonga zvotaurwa ngemapurisa ari apa zvisiri zvokunyepa manje. Isi tinonga toti uyu wedu wakati kuti chione kunaka chiro ichi panoda kugadzirwa chakati nechakati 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 totangira papo kuchienderera mberi. Ndeda kutaura futi isu hatitongi makuhwa. Hatitongi makuhwa. Ndikati hatitongi makuhwa. Hatitongi chinhu chekuti hanzi makatomboenda kun'anga kare 19 chini amene ukumataure. Now tiri muna 2025. Handiti? Saka tinotanga muna 2025 macho tichitanga kwenda mberi. Mafiles acho sorry anditori nawo aanhu kutanga ikoko kumusoro. Enyaya dzakatonga. Mapazwere mchero. Munoti nazo, munotendera nazo here. Muhambe mweshe. Nhatu dzedzi mwati hapana. Anofana kufamba ese. Zveje. Tinochizwa ngokuti ava vana baba vakasiya vanhu vasiye mari iri kunana baba yedu tikadzoserera. Saka wofa hevasikazi kuiripa. Vandoti vashire meno. Zvavakanga akasiyana mambo ati bairwa ndambomutaurira baba ini ndambomutaurira ini mambo ati kutumidzire inoka endai nemwe wacho anoenda kazvakanaka unotenderana saka pamusoro wazwe yapere zvinhu zvemakaita kumasure ndimakazviita imimi handiti izvezvi takuda kutozwawo nesisusu wacho because pane imwe mhuri isiripo handiti ndiani munhu autakese autakese ndina ndakaindisa sama saka zvakanaka panoshata moona after court mirire amwe apedze nyaya dzawo tiri muvhuyo ndomba mupurisa kuti mufambe muone zvakanesa Brai panzi tazopo karobotero Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira Dojibondora, Dojibondora,